Kwedu no mabuja masikati akanaka tauya nadzo dzanyasi zuwa rechimakumi mairi nonhatu mwedzi uno wambudzi ari masikati kamu tati tiuye kwedu rakacheka nyika ipapa sondo riri kuuya tinenge tiripo bama ndiwe tichazobenuka sondo riri pamberi racho tikumboenda kaa kumaricho kokako kumanzere kirina masi yasvikai ndo kanodikana tikai tinenge tichizokubatai tabenuka asi munhaudza nyasi wamunangarwa watipo mwazha mutumwa waAfrica ngaitive gamba ronyika izvezvi kureketa kuno kuHatfield wanhu wakaita kutsikana mandiwe wari kukona bano kugara naye wachimuchema aiwa ngazorore murugare achemu ipapapo kare kanzuro yeguta reHarare yagotoreketa ikati wakomana kwaita chirwerecho mapundu anomvura irimo mumanja pokare nokutsoka pokare nomuromo kwai anenge andogwemana nacho atatapurana pakaita kunyangariwa kwai wanhu itai bauro kushamba manja pese pese kundopaidzana mohama manja kundodini moshamba manja kuti zvirege kugoramba zvichienderera mberi izvezvi kureketa kuno wanhu vanopfuura 600 wabatiwa nacho pakanyangaritsa rekai tione kuti chinopedziwa sei kana kuti chinenge chidini tinokunyepai kwaipo kare shambai manja nodota kana nosipo zviite zvisvino toramba tichizvitenda izvo ipapa mandiwe mungazvibvume chere kuti tungwarara atofunga nokambani yache kunota paopo kare kumora mari yehurumende achiti iye tiri kunhadzirisa wizi mandiwe unenge wavhiringiwa nowachina wanenge wari kuita zvokuchera kwaita kutoti tinhadzirisepo kare kuti zvinhu zviite zvakanaka pachirungu iri kutenziwa kuti kwai presidential rivers rehabilitation program idihwi kana tichireketa kuti vanokama mukaka wakakora kare ndizvo zvizvi ivo basa ravo iroriri ko wachina wacho wari kukuwadza kanzizidzo wari kudii kubhadharisiwa aiwaba hurumende ndo yakutoburitsa mari pokare ichibva yapuwa iwo ana tembuta pari pechisvino rekai tirambe takazviringa kuona kuti zvinoenda nokupi tinenge tichikunyepai mufana anga ambonyararayo esurumumba abenhuka mandiwe kureketa kuno atanda pokare ukaona abenhuka oziva kuti pane zvaada kuitika ipapa agototi kwai bhurongo yakabatiwa kuSouth Africa njaskoti nokutoti bhurongo yakabatiwa South Africa yange yakawanda rekai tione kuti ndizvo chere nekuti tataziva ba kuti imba yakabatiwa bhurongo iyi njaskoti chere kana kuti njani rekai tigoramba takaringa asi tiri kutenda iyo wakaurura gure racho kuritengesa kuritanika pachena kuti zviburike bhurongo yacho iribe kuburika munyika yeSouth Africa nokuti pakanyangara wanhu wapwere wedu waita kukwana nayo tikuwadziwa kwai mumwe mutongi anga ari mutongi musvinu Felicia Chatukuta apfa anga ane makore 63 pachirungu tikundoti mweya wache uzorore murugare apawo Chiwenga agoburika achipa mureketo wache waakagopa iko kuG20 akati aiwa wakomana tiri kufara kuti matidaidza ino tinoda kunyepa kuti Zimbabwe iri kuda kuita zvomaindastiri akawanda mandiwe kuti tikone kupepeta zvinhu zvedu zvibva zvaendawo kunze kwenyika zviita zvakanaka tikati makona maita tuzvinhu rekai tione kuti zvinoperera kupi pokare izvezvi abva areketa akati Zimbabwe iri kuda kutoramba ichiita kufundzisa wanhu kuti wanhu wange wakagwinya wanhu wange wachiziva zvokuseenza pokare kuseenzesa AI kuti zvinhu zvienderere mberi zvichinakidza pasi rese tikati aiwa mareketa tuzvinhu bveni rekai tione kuti zvinoenda nokupi chakatonetsa pokutanda akaita kunge munhu asi kuziva ba kunge andotambidziwa ipapo aribe kumboerenga zvaanga ari kuerengazvo nekuti ndizvo chere kana kuti anga ari kuvhundukawo madziso wakuru wakawanda wanga wakamutenderedza ticharamba tichiringa ipapo apawo izvezvi kureketa kuno wakomana gongwarirai nyika yedu yanyangara kunyangaritsa kusvinu izvezvi kureketa kuno wanhu wari kutonzi imi pakanyangara kwaigotengai mbeu kunzvimbo zvino basi mbeu ngadzitengiwe kunzvimbo dzakanaka basi nokutoti mukatenga kwese kwese mandiwe muri kutenga chibage chakaisiwa pendi mandiwe chiri chombeu ba wakomana tima tuna wanhu rakanyangara kuda mari rekai bhaibheri rizoreketa kuti ndio mudzo wochiwi nokutoti pakanyangara ipapo unenge wati ndainota yakachipa obva wanzi ndiyo imbizi obva watoti aiwa tembo tinono wajara wakaburitsa mitsara yakanaka
kudari wotoona kuti chiri kutopfukutiwa mhandiwe wosaya kana pokuringa apa mari yaenda. Gotengai kusvinu zvirekewo kunyangarira. Mapurisa ari kutoreketayo kutoti aiwa taboya tikasunga aidhamushai nonyaya yake yekusaya nzero kwokukuba mubvana wacho ane makore 10 iye aidha ane makore 28. Wakomana pakanyangara kwai mubvanayo akanzaba madhora 10 basi. Kuno makubiwa agaita anochitorobho achibva asungiwa achidini woziva kuti pakanyangara. Rikaitione mhandiwe kuti ichapera yakaita sei nokuti mapurisa ari kuti aiwa zvezvinoba zvakaitikazvo. Hei wendo huno kuchitorobho chichadiwa kaba mhandiwe. Kana mutoda kutoita zvokuzvambaradza tsvakai imwe nzira pokare kutizai kuno wanhu moitira kumba mukati makahwanda paribe mumwe anozozviona kuti zvinoenda nokupi nokuti pakanyangaritsa apa. Mapurisa opo kare nozuro agonze akarambidza wakomanawo ari tuzongo ari kuita hawo zvokutamba mabhuza yawo kwaya akawarambidza akati aiwa ibvai pano kuendai kure chaiko. Obva watoona kuti pakanyangara asi tinoramba tichiringa kwazvinenge zvichienda. Kureketa kuno pokare nyaya yomutengo wesamende mhandiwe iri kuhwadza kusaya kuziva kuti sei zvichiita kudando pakanyangara zvatozoita kutoti hurumende ipinziwe pakona newanhu kuti wakomana kochitiringai chitichengetedzaiwo nokutoti izvezvi kuti nditenge samende paZambia papa kuuya nayo inenge yakatochipa nokuti pane kuti nditenge iyo iri kutengesiwa muno kare kuno chindibvumirai nditenge kuZambia kundobhadhara hangu mitere yacho. Tikati zvisvino wakabva wabvumawo hurumende kuti wanhu ngawachiuye nosamende kunota kutomirira kutoti zimu raireke kugoita masapi okutirambidza pokare kana kuti da kuti tema nomari dzomutero dzisingarevi chino kana tauya nayo samende yacho zviite zvisvino. Wakomana nyika yedu iri kuhwadza kureketa kuno magetsi paribe magetsi wange iri kunzi iri kubudisa magetsi mamiliyoni mawati 420 basi karibha 500 wakazvimira gani kwai 34 wosaya kuti wakomana zviri kumbodini wange ndiyo yatiri kutemba mazuva ano asi paribe chiri kureketeka kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Wakuruwo waribe chavari kureketa tikatirambe tichiringa hedu. Tikaringa dziri kuitika dzomutambo kureketa kuno aiwa kiriketi yakanzi Zimbabwe pamutambo ichatambiwa yopasi rese yoma-T20 inenge iri kutamba mugurupu ribodzi noAustralia, Ireland, Oman noSri Lanka. Tikati aiwa kana wakomana kwedu akaita tusvinu wangajiwe noAustralia basi asi vamwe wese wanofanira kuwazvambaradza kuwavhiringidza kusvinu. Tikaitione kuti wanenge wachiita sei. Tinoramba takazviringa tichizokunyepai zvedu. Wobhora Tero 1 nozuro yakajiwa noScotland yaScotto ZANU-PF notwiri kukabodze. MOC ikajawo ngezi Platinum notutatu kutwiri. Herenthouse yabenzawo ZANU-PF yakahwina ichidzima magetsi ZPC Kariba notutatu 0. Apawo iyo PSL yakabva yapa iyo Scotland mukombe nozuro. Mudzimai wamunangarwa anga atoriko achipemberera Scotland. Imi heno kuti njani Scotland iyi rikaitirambe takaringa hedu kuti zvinenge zvienda nokupi. Apa nyasi uno mitambo iri kutambiwa Green Fuero inenge iripo no Triangle Chicken Inn no Highlanders Boso. Manika Diamonds inenge iripo ichizama kuita tusvinu pabhikita hino kuti zvichaitika chire. Apawo Simba Bhora inenge yakaringanawo zvinosu noYadha. Dynamos no FC Platinum vanenge vari kukakaritsana pabhora iroro. Apawo Man yokupedzesera Pepe no Kepekepe yaFarajero ZANU-PF vanenge vari kuwapurirana mhandiwe. Rekai tigoona kwazvinoenda kuti zvinoenda nokupi chaiko tinenge takaringa. Apa kureketa kuno tikaringa dziri pasi rese mapurisa muSouth Africa akaboya bhurongo mhandiwe kune imwe imba yokuHoughton. Inenge ndiyo yange iri kureketiwa naLumumba iyi kwai bhurongo riri ndoro mamiliyoni omari yokuSouth Africa mairi chaiwo 2 million rand pachirungu. Pakanyangara asi tiri kufara kuti rakabatiwa bhurongo riri nokuti raparadza vanhu wakawanda chaiwo raparadza. Apawo izvezvi America yakanyadzisiwa yakarambiwa mhandiwe zvainge irida kuita kuuya kotora ichitumira kamunhu karibe basa kuti ikauye kotora ukuru G20
South Africa ikati aiwa aba kana mazviramba rambai gararai ikweyo tozokupai pakahwanda kukupai pachena paapa. Tikati aiwa zvisvino dai zvaramba zvakadando. Apawo pokare wakuru G20 aiwa wakanyora mureketo wavo wakabvumirana kutsitsa kuti aiwa zvatabvumirana ndizvo zvatanyora tanyora, America kana ichida isingade tanyora basi. Tikati aiwa zvisvino. Apawo wafana kudhudhura, wakadhudhuriwa ndiwo nozuro zvavo zvokuti kuda kuita kuonerehwa kwese kuya uku aiwa dzungu rese rakapera manduwe, wamwaiwa mhiripiri mumaziso. Tikati munonyanya kunyanya mutsebwede, mukanyanya kuonerehwa ndizvo zvazvinoita. Tagokura tichiziva isu kuti ukaonerehwa pano wanhu unotonhorehwawo pano wanhu. Ndizvo zvisvino zvakaitika ipapo. Sarudzo dziri kuitiwa kuGuinea Bissau dziri kuendera mberi, asi wakuru wemapato anopikisa masvinu wakarambidziwa kupinda. Zvakandoitiwa kuTanzania ndizvo zviri kuitika kuGuinea Bissau. Idihwi unobva wazvisaya kuti zviri kuenda nokupi. Apa hurumende yeNigeria yati yareketa kuti iri kufunga kudini nonyaya yewanhu vari kuuya kopamba wabvana waye wechiIslam waye. Pakanyangara zvatanda pokare mhanduwe, zvokuChibhoku zviya zvatanda zvabenuka. Rekai tione kuti wanenge wachiita sei kuti zvipere. Apa izvezvi Brazil yasunga pokare Bolsonaro anga akamboendesiwa kuti agare achekumba, achibva aisiwa chinomuteera kuti ari papi mugumbo mumu kunova kwaya anenge akazama kuchibisa kana kudini. Ukaona wadando zvanyangara panenge panetsa. Rekai tione zvedu kuti anoipedza sei. Apa musangano weCOP30 kwai aiwa wati taita dhiri mhanduwe rokuti tiedze kunadzirisa nharaunda yedu kuti iite tusvinu. Tikati makona kana madando. Rekai tinenge tichindokunyepai mhanduwe kuti zviri kuperera kupi zvichienda nokupi, kuti paino zvimwe aiwa tinonyepana. Tiri ipapo aiwa, rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.